udza ndasangana nadzo mukutaura kwandiri kuita kudai ndotarisa sekuti vanhu vazhinji vanga vasiri kuexpecta kunzwa kana kuti kuverenga zviri kutenderera pari zvino. Let me put a big disclaimer yekuti pandazviona ndati are you sure zvinhu zviri kunyorwa izvi nekuti ndatanga kuzviona paHerald ndikati vanhu veHerald, the Herald, the Zimbabwean newspaper ringabva rataura zvakaita saizvozvo here. Let me go around ndichimbona kuti ishuwa rekwati inhema. Ndobva pabuda pakanzi Star FM yakonfirma zvakare kuti Chibaba Soldier Love vaitwa declared a liberation hero. Vana Buddhist naDadezi vanhu vazhinji ndo post iri kutenderera. Asi Bus-Stop TV vati how sure or how true is this? Vamwe vakati we don't know. Ndokutegana vanhu paya vachiti aiwa let us confirm first because hatizivi kanzi zvatotaurwa panews kuti adeclarewa kunzi liberation hero. Saka vanhu ndofunga yauya as a surprise, hakuna unga achizvifungira kuti baba unganzi ungaitwa liberation hero. Zvikanzi netitle yeve the Herald Zimbabwe award winning Zim musician Soldier Love So Muzavazi Musaka has been declared a liberation hero. Vamwe ndokutanga kupopota mwakati matigonera saka kuti saka we don't understand kuti mukudei zvikanzi haana kuitwa zvakati mupopota kanzi aitwa zvakati mupopota. So let me just stop there. Zvimwe izvi handizoziviwo asi pari zvino ndo zviri kutenderera mastreets kuti Chibaba vaitwa a liberation hero. Saka ndofunga nokwa kuvunza kuti for what? I have no idea. Vamwe vakati no mudhara wekumboti Sauro haasi chinhu muudze kuti Sauro zvino provincial hero status iyo. Ndobva ndachirege ndindoverenga zvakanyogwa paya. Bepa iri ranga rakanzi Zimbabwe African National Union Patriotic Front ZANU-PF DRMGM Sibanda Chief Secretary to the President and the Cabinet RE Liberation Hero status Comrade So Muzavazi Musaka. His Excellency the President and First Secretary of ZANU-PF Comrade E.D. Mnangagwa has conferred a liberation status hero to the late Comrade So Muzavazi Musaka, who passed away on 16th of February 2021 at Mbuya Docas Hospital. The family can be contacted through our Harare provincial office. I shall be most grateful if you would make the usual arrangements for his burial and payment of benefits to his family. He is from Harare province. Yours sincerely, ndobva signature nezvese zvanyogwa apa. Saka vanhu vazhinji vatanga kubvunza kuti stamp iripi, maybe tinotanga kubheriva kana pava nestamp. Vanhu vazhinji vavo vanga vachida zvikanzi aiwa kana mune madoubts endai kuStar FM page ine blue tick chaiyo yatonyorawo zvakare kuti the late Soldier Love declared a liberation hero via Star News FM ndo zvavanyora ivavo kupage kwavo kuti kudzidza uko Standard Days ndobva aka this way chaoneka umwe wedu takawanda vangu ndo zviri kutenderera izvi. Mamwe macomments anga ozoita achituka tase iko kundienda tapwere indangoti ndingotaura status yataurwa nevamwe vazhinji kuti adeclarewa kunzi aitwa national liberation hero. Saka ndichakubatai zvakare